Chirungirira chirwere, ukanyarara unofa nacho. Makadini hama neshamwari, tinokuchingamidzai muchirongwa chino chaDove's Cave Rabbitry yeFarm 4081. Muchirongwa chedu chanhasi chechitatu chekuchengetedza tsuro, tinotaura nezvekudzivirira zvirwere zvinonzi muchingezi mabig killers. Izvi ndizvo zvirwere zvakaita seblot, enteritis nemanyoka. Blot painowanzopinda mudanga kazhinji kacho hapana kudzokera shure. Ndipo paunoona kuti denga harioni. Saka kudzivirira blot kuri nani kupfuura kuedza kuirapa. Saka muchirongwa ichi cheepisodhi yechitatu yekuchengetedza tsuro, tichakudzidzisai kuti blot nezvimwe zvirwere zvakada kudaro zvinodzivirirwa sei kuti muyarutse vana venyu zvakanaka nguva dzose. Blot chirwere chetsuro chine mbiri yekutsvaira danga rese renhova rose zvaro. Kazhinji mudanga renhova rinonzi muchingezi malitas. Chirwere ichi pachinorova ndicho chinowanzohoresa mwoyo yevarimi vakawanda, asi chinodziviririka. Varimi vakawanda vanourayirwa vana vanosvika 50 chaiwo nekusaziva mapirwo anoitwa vana vetsuro chikafu pazera iri. Saka pagara murimi, pagara mupopoti. Saka nherera inofanira kubvuma kurigwa. Chekutanga, musawanze magreens kana kuti zvinhu zvine tsvigiri yakanyanya. Zvino ndinozviziva kuti izvi zvinofungwa nevanhu vakawanda vasati vava kuchengeta tsuro, kuti tsuro dzinopiwa magreens akawanda. Asi mirai ndikurumei nzeve nhasi, uye musakanganwe kuti ndamba kuudzwa akasiya jira mumasesi. Saka hama dzangu, teererai pandinoti magreens haafanire kuwanzwa kuvana. Magreens ane mvura yakawandisa, sezvo tsuro dzisingagone kurutsa sezvinoita munhu kana dzimwewo mhuka. Dzikada zviro zvine mvura yakawandisa senge pazera iri, dzinokwanisa kupinda munjodzi yekuzvimbirwa dzozvimba dumbu. Chirwere sevarimi vetsuro chatinotiwo blot. Chechipiri, chikafu chavanopiwa mahuswa asingaperi. Chikafu chakanaka chine hutano chekuvapa nguva iyi mahuswa akaomerera, anenge aoma mumvuri, iyo inonzi hay. Ichi chikafu chinofanira kupiwa zvisina limits. Nekuti chikafu ichi chakapfuma mufiber inodiwa mukufambisa digestive system. Chechitatu, musachinje chikafu. Chekutanga, vana pavanotanga kudya masolid foods panguva yemazuva 18 to 21. Chakakosha munguva iyi kuchengeta inonzi consistency in feeding. Chikafu chinopiwa vana pavanotanga kudya masolid foods ndicho chikafu chavanofanira kuyarutswa nacho. Kana mune mapellets, munovapa makomichi 2 pazuva, komichi 1 mangwanani, rechipiri racho manheru. Chimwe chikafu chamunowedzera pakati apa anenge ava mahuswa chete chete eboka rimwe futi. Musachinje chikafu kana brand remapellets chairo. Kana manga muchipa nhova dzenyu National Foods, ngadzidye National Foods kusvika dzayaruka. Kana manga muchidzipa Agri Foods, dzipaizve Agri Foods kusvika dzayaruka zvichidaro. Asi kana manatsoda kuchinja chikafu, zviitei mbichana, zvinyoronyoro, muchisanganisa chikafu chekudhara nechitsva zvemazuva 8 kana kuti svondo rimwe. Chechina, musadzipe macabbage. Tambotaura nezvekusawanza magreens. Zivai kuti hadzipiwe cabbage. Zivai futizve kuti hadzipiwe cabbage. Macabbage anouraya. Ane mafertilizer nemvura yakawandisa inokwanisa kukanganisa digestive system yavo, achikonzeresa mweya unozara mudumbu mayo, okonzeresa blot kana kuti manyoka mudzimwe nguva. Chechishanu, musatore nguva yakarebesa musina kudzipa chikafu.
Musagarise musina kupa vana ava chikafu. Pasi panopinduka mukaenda 12 hours musingadzipe chikafu nekuti tsuro senge vana vacho hadzidi kugarisa dzisina kudya chinhu. Dzinorohwa nechimwe chirwere chinonzi GI stasis, apo digestive system yacho inenge yanonoka kufamba. Mukanyanyononoka kudai, chero pamunozodzipa pacho, ipapo mhepo dzinenge dzatosimuka kudhara. Mozongoona vana vacho vati rapata mazuva anotevera. Chechitanhatu, dzinofanira kugara mukeji yakachena ine mvura yakachena. Bacteria yakaipa senge muzera iri, nekuti nhova dzinenge dzisati dzane yatinoti immune system muchingezi yakanatsoti kuti. Musadzigarise munzvimbo isina kunatsochena, isingagezwi kana kutsvairwa, uye vana havadi kunyanyobatwa kudzivirira bacteria inobva kuvanhu. Vanhu vakaita semi. Munovapa mvura yakachena inochinjwa zuva nezuva. Chakakosha apa kudzikisa kufamba nekupararira kwebacteria inokwanisa kuparadza danga rese. Kune varimi vanoisa inonzi apple cider vinegar mumvura yadzinonwa. Hanzi mushonga uyu unobatsirazve kudzivirira bloat. Chechinomwe uye chekupedzisira, musakurumidzise kuyarutsa vana. Vana vanoyarutswa vasvika masvondo masere kana kuti 8 weeks vagara naamai vacho. Kana mada kukurumidza, munokwanisa kuyarutsa nemasvondo 6. Izvi zvinoitirwa kuti vana vacho vapiwe mukana wekuyamwa, vopiwa immunity iyi inobatsira kurwisa zvirwere zvinozouya mukurarama kwavo. Tsuro dzinokurumidza kurumurwa hadzirarami zvinosvika kure. Saka musazoti denga harione mafirwa nevana venyu mushure mekuona chirongwa ichi. Iyi ndiyo mitemo yedu yebloat nezvimwe zvirwere zvinouraya nhova. Tinotenda nekuona chirongwa chino semazuva ose cheDawes Cave Rabbitry. Tinotenda nenguva yenyu yamatipa muchiona chirongwa chedu ichu chekurima tsuro cheDawes Cave Rabbitry yeFarm 4081. Kana muchida kuziva zvimwe zvizere pamwe chete nekutaura nevamwe vevarimi vari kuita zvetsuro izvi, nyorai zvenhamba dzenyu dzerunharembozha dzeWhatsApp kuti tikuisei mumagroup edu ekupfuya tsuro anonziwo Dawes Cave epaWhatsApp. Saka kana mune mubvunzowo kana dzimwe pfungwa dzezvimwe zvirongwa zvekurima muZimbabwe zvamungade kuona, nyorai pfungwa dzenyuzve pamacomment section. Uye kuti tiite zvimwewo zvirongwa zvakadai, kayai subscribe button kuti musapotse zvimwe zvirongwa zvakadai zvichauya kumberi uko. Uye tinombogadzirazve masteel cage ezvipfuyo. Saka kana muchida kutanga kupfuya tsuro, muchida cage itsva yakanaka yakasimba inokusvitsai kure, tibatei panhamba idzi dzinoita 0712 150 174 kana kuti 0782 207 671. Mutange kudya mari nekupfuya tsuro. Kusvika patichazoonana zvekare muchimwe chirongwa cheFarm 4081, tinotenda.